Pamsori chakamira makurukota iyi ndoda kukwidza kavoisi mbichane. Vaviri avo ihanzvadzi nehanzvadzi. Vero. Netsai Hungwe ndiye kumhangara chipakwa Hungwe asi pane zvinhu ari kumandarweni kuchifiwa. Lawrence Hungwe achibvawo kwaHungwe mudunhu menyu muno muchangamira. 733 ya 2025 kesi yacho iyi. Claim iri kuti Lawrence kana kuti Bhuti uya utsanangure nhau yako yekubvisa mbatya kusara uri takwa uchida kundienzera iwe uri hanzvadzi yangu yeropa mwana wababa vako chaiye. Lawrence uya utsanangure nhau yako yekubvisa mbatya kusara uri takwa uchida kundienzera iwe uri hanzvadzi yangu yeropa mwana wababa vako chaiye. Nhau yachangamira makurukota. Maita sekretari abuya darinopa mukana kutaura naye nyacheijekesa taura itizvi pamusoro wakanga uri musi wa 14 December uri musi wesandi ndikaenda pashopu apa nehanzvadzi yangu pashopu yemwananzi Kwashira ndatanzoma kadiko nga akatodhakwa zvikanzi handidi zvokumhoreswa nemi hatina kukama vatondibata sketi vaidhonza kudai kwakanaka here ainzoka munondibata kudai ndamusasa munhu zvikanzi da kutokuita unyatsozoti inini handira kugama newe iwe unoyera nzoi ndoyera shiri so kwakanaka here zvikanzi zvamakaita nemunin'ina wako hauzvizivi. Tikati mhosva yemunin'ina wangu inova pandiri pakuita sei. Ndakabva ndatobuda pavari ndichibva ndatoenda kubheswa ndogara kumukaradzi chiva ndaita mazuva ndichiva nzvenga kuti ndisataure navo. Ndakatoudza vamwe vamwe vakati asi hanzvadzi yavo mwana anga ari kumusana. Ndakati hazvisi hanzvadzi yangu chaicho baba vake ndoanoseuga wangu achibva azondona musi wa 18 musi wechina hanzi hanzvadzi uyai kumaini mutsvairi parasikira o. Ndakataura ndichauya hanzvadzi chibva ndatoenda ndine bhaketi rangu nemutsvairo nepleti. Ndichitosvika ndakatanga kutaudza mukomana anonzi John uri kubika wadii kundisheedza ahungu wakabva watosheedzera wakatanga kutotuka zvitutsi nhasi ndakuratidza ndatogarira bhaketi ndikati ahungu sei muchiti kana makadhakwa munotaura zvinhu zvisina basa ndakakutadzirei chii ndinokurespektai wani zvikanzi handoda kukuratidza vaimwakambusha vasvika bva vandibata kola vakandidzipa zvinyatsonzwa kuti apa ndadzipwa apa ndakati pedzisa vandikuuraya kunetse ndogona kutokuuraya zvimwe ndakanyatsonzwa kuti stage handavainoika ndinokufa wabudawo hanzvadzi mwangu anonzi Aroni achitobudawo maini ndiyakamanya kati nzou chii munouraya munhu zvikanzi mira ndimuratidzi apo pawaitaura kuva kutobudisa chinhu chavo ndamuratidza kuti handida kukama nayo zvapa pakazara vanhu vakati hungwa wadzosera wandiregedza Aroni pakatakanura pawakanotendeuka kufamba ndikanokudombovha ndikatema kumusana ndikati nzova mupenge mini hamuna kana musara wami nawo semda kundiita zvakadai so vakabva vatendeuka vanga vasina hembe kumusoro ukanga ugara vasina zvikanda kuratidza kuti iwe nenichokwadi tina ukamandida kutokuita chinhu chako ichocho wakabva wabvisa bhurugu wasvika uno vakabva vatanga kufamba vachitevera mwana andiri ndikatendera nekumaini ndichikwidza ndichipoterera kumaini ndikabva ndanopotera kune vanhu veclaim chiva ndanoudza vanhu veclaim ndozvaitika handizori kumashure vakazoita sei vakazopfeka ndasvika kune veclaim chibva ndavaudza zvikanzi hatina makuna angadaro musha miri vanoshedzwa neveclaim achibva abvunzwa vatanga kunzi Hungwe une nyaya ngani dziri muno muclaim unotuka vanhu unoita siya una kana munhu mukuru pamberi pako nhasi wasvika pakubvisira hanzvadzi yako bhuruku mhosva yakutadzira ndeyei akatadza kuitsanangura akati asida mhosva dzauyu kana dzauyu asi iyo mhosva watadzirwa ndeyei nehanzvadzi yako akati ndatadza ndombhadhara hanzvadzi yangu ndotenda mhosva yangu ne$100 zvikanzira zvina kuipa chimupa chibva taenda kumaini achibva ashayiwa mari iyi zvikanzi nesatadhi hapana anogaya oto kagaya ototora mari iyoyo munga wakazofonera bamunini wangu murume munini wangu anga aripo pakaitika izvi akati payambuyawo mari yavo saka ndakazopiwa shiwa mari neclaim veclaim vakati aya makuna mosimudzira nyaya muchende kwamufunga kuenda right maita basa ambuya mukomana mira samanyika rumanyika ihanzvadzi yako zvishuwa here right tauratidza noti kudini mazuva ataura mazuva ataura kuti ndakabvisa hembe usvika kumharu asi kumubata
ndakambata zvishuwa tiri kumaini ngari masikati waita sei ndobva ndamuti mwana wamai ende ndakamuti yotsvaira pamaina utsvairo waniwo mari isusu oedu hatisi kugara daita achigara nhazi ndaipawo mamwe madhaka ogara okwanisa kuwanawo mari yeholide uyu ndopakati inini panapa ndingotsvairisiwa asi vamwe vanenge vachiwana mari asi maini ndedu tese ndopandakati nayo mwana wamai maini ndedu tese chero yakanzi ndedu tese inini pano chandinokutadzira here kanzi aiwa isusu ndisi kungoita zvokutsvairisiwa vamwe vachiwana mari handirika inini ndopandakati mwana wamai enozvipano dzimwewo nyaya dzekumashure dzakamboitiwa kumashure nasisi wako apa paiona ndiyo futi maererano nemaini ko chii kudaro shuwawo kutanga kupokotana naye ndakutukirira takatanga kutuka kutaura chokwadi chitukanidzana naye iye achipindura tikati amai kana mwana wamai wakudaro tsvaira kwacho chisiya bhozi maini yacho mukuida maini macheni mapindi asi tokufaiwo zvinhu zviri panza ko chakaitwa chii shuwawo ini nhandisina hembe yekumusoro sokutaura kwake kwaanoita shuwa hembe yekumusoro nhandisina akati nyaya dzimwe dzisi dzokumashure dzaari kutaura zokuti kwamboitwa soso nasisi ashuwa akazvitaura kuti inini mungatitongere mhosva yomwe munhu kunze wokuti imi mutaure yangu ndakati aiwa mwana wamai kutaura kwako kwawakuita ndokwakukonzeresa kuti ndiononge mufamwe chete nekugisa kutaura kwako kwawakuita kwakuratidza kuti muri vamwe chete zvishuwawo inini ndakambata ndakati mwana wamai handina kubata panguva iyo ndakabva ndaenda nokupokotana ndakatoti panapa anoedze andari masikati ndikati arigandiri uchingopira gotsi kudai shuwa akanhonga zidombo rake ndobva nditinaro pamusana paa ndikatarisa ndobva ndarohwa pamusana ndobva ndakadzoka shuwa ndakasvika ndobva ndambata kora kudai ndikatanga kumusheka ndichimutiyo ndokurova here shuwa ndakambata ndokurova here mwana wamai zvikanzi ndirove unenge wajekesa ndapatida kupinda dzimwe nyaya dzekuti izvo ndanga sina hembe aika ndakamushaudha shuwa makwese kwabvuma wandika nyaya yauri kuramba ndeyekubuditsa andika kuramba kwese kuri pauri kuramba andika nepauri ndepane chii nepane nyaya pakareruka ndokwaruda kudi ndokwaruda kubvuma kuti makabvisa $100 ndakabvisa shuwa vakabva vasumuka unongotipindura pandabvunzika pakuti asinoenda kuti $100 makabvisa handisi iri yei $100 ndakaibvisa chinzi neclaim yekutaurwa kwavakaenda kunomhangara kuti iwewe kuona yaholiday waita sisi wako zvokumubata uchidaiso akaenda kumapurisa nokuti kuno mapurisa unosungwa aubude handirika ndikati mwana wamai ininiwo ndinokumbira regere pano zvandakuita se zvandakuita ndiko kana kuzviri zvokudaro zveshuwawo iye akabvanzi yokumbirwa regereyo ungade mari akati ini ndoda 200 ndakati ini 200 handikwanisi kuiwana akati 150 ndikati inini 100 ndinokuiwana tambunzwa kuti hatikushopi kwamashiri kusoko kushopi kwamashiri kwashira tukasvika mutangira vakabata sketi yako vakavasasamura vakazvisiya izvo maybe apa pamukavabata sehanza zvichivabata vachivasheka musoro konzwa kwasina hembe maybe pamwe zvikora kwanguva kwasikanatsa kusungarika zvomuderera regoro pamwe kana ukanatsa kusunga mchero pane panaita kubvunza iwe mukomana ndepekuti iwa ndiye hanzvadzi yako andika kona kwako hanzvadzi yako ingasiye mashoko ekutadzana kwamaita ekushaudana kwamaita andika otaura mashoko ekuti akataudaaundirara ende akabuditsa nhengo akazodzorera kwese iko kwanga kubatire ikoko ikoko hako handingati kuti iye angataura achiti ndizvozvo zvakaitika so vanhu tatukanidzana asi semunhu wanga agumbuka nokutukanidzana nomubatiro wandakamuita kuti wave kunokwa ndiri chiya hanzi kremu ndo akazodi chichimina chaita chaitika unomwa here hakumwa ndinomwa baba tongotora ndakatidakuvena kuti baba emimi muchiona hanzadzi inopenga yakanga ipengi hapengi
Saka mimi mkuramba zvitimi zvinoganga saka kutenga ndiani pakati penyu inini hangu kwarisa kubvisa trousi saka ndisina ungakonya kutenga anenge asiri pakati penyu ndiani inini hangu apa kubvisa trousi zopandikuramba pandikupenga pirai sekretari tsamba ndiyoi egaitanga tambozwa kuti tsamba iri kudii vachiona sekretari toda kutaurira shamwari mhosva aibvunososadza kana leo kaguta unongoti ani kana ndikaita usowa macheto chirango chadini chasvika chokwadi chikutaura hanzvadzi yako kuti zvombo zvakadini zvakabuda vakuita zvombo ndochokwadi ukaperera papita kubata pawaunozodzi apa ndopa ukaperera chete ipapa chete ukamaibata kumusoro kumechi kumukadzi kana muchidai mukadzi mungadai mukabva machihanzadzei aiwa ndozvandikureva kuti ndokwanikapenya kubata kudai makabata mazamu sewo izvozvo bata kwandakaita ari padhuze noruoko kao tsamba iripo pano iri kuti 30 December 2025 to Chief Dotito. Nemusi wa18 December 2025 nenguva dzemasikati mumangari anovanetsa ihungwe akanetsana nehanzvadzi yake anonzi Lawrence Hungwe anova mupari wemhosva. Lawrence aituka netsai nenyaya isiri kunzwisisika. Lawrence akasvika pakusunura hembe dzose kusara ari musho achiti anoda kurirana hanzvadzi yake. Nyaya yakasvika kwatiri. Abvuma mhosva yake akabhadhara $100 kwa hanzvadzi yake yekutenda mhosva yake. Isu kana sakiremu tiri kupupura chiitiko ichi kuti chakatishamisa. Ndisu tasaina 1 Moses Chandi Shaya ndobvaisa nhamba dzake dzefoni. Ndobva paita Adrian Soza ndobvaisa nhamba dzake dzefoni. Ndobva paita Anderson Ndidare ndobvaisa nhamba dzake dzefoni. Ndobva paita Costa Ngirazi ndobvaisa nhamba dzake dzefoni. Saka pane nhamba dzefoni dzevanhu vashanu vari kuti mukavabata vanopupura chiitiko ichi. Vanhu vashanu vakaisa nhamba dzavo dzefoni pabesa. waita basa sekretari wanzwa munin'ina kurava kuti hanzvadzi yekunyepera varidzi vekiremu vokunyepera zvingadaro aiwo kana ukemu wacho pamusoro vanga vasipo aikati zvingadaro here hazvidaro sevanhu vakazvipotera asi mazita yataurwa vanofonawo munayaziva maziva ndovacho vataitotaura changamiri takuisiya kwamuri kuchipedzisa kamanyana mambo vanendawa right maita basa regai kuti nyaya dzakadai dzinenge dzisina kunaka paukama hanzvadzi nehanzvadzi ndosaka waona kuti nhasi unoyu kuti agare nazvo mumwoyo zvaramba zvimuremera kuti andakadya mari yacho haigone kumuitira zvakanaka regai nyaya ndiende kudari ndonochenurwa zvida pamwe chigumbu chake ndoti chiperi saka tisingati sezvo zvakaita saizvozvo hama nehama hanzvadzi nehanzvadzi paukama kuitirana zvinhu zvakaita saizvozvo tesingazvi saka regai tisingapedze nguva takadii takarebesa inyaya yekuti dzimweni dzenguva wataura wega kuti zvishuwa ndinomwa ndinokorewa unogona nguva wakadhakwa engava mazuva ekrisimasi kani nekudhakwa nekusaziva zvinova zvinhu zvakaitika zvinhu izvozvo zvakatoitika asi inyaya yekuti wanga wakakorewa usaziva zvimwe zvese hauna kuramba kana upokani waaa kuti zvese zvakaitika nezvekutemwa nedumbu zvese kuti akadai ende matauriro awaita nematauriro zvese zvakafanana pane zvambosiyana zvese zvinhu wazvibvuma asi apa bekusunura ndochiti pandaona paita dambudziko kuti unogona kwakazvita asi wakunyarava pazvinogona kubatsiridza kuti ndokuti tigone kuchenura zvinhu zvakaita saizvozvo tisingapedze nguva hanzvadzi chii chawangoita kuhanzvadzi yako kuti ubhadhare
nezvaakaita vangoti aiwa ndine kuti mwana wamai vangu ndamuregera ndaenda nokuda kana kuti ndikuda kuti aiwa nechitiko chaakaita ichi kuti atazozvipamidza kuti mwana wamai vangu ndoda kuti andai pamusoro nezvakandiitira hanzvadzi yangu ndoda kuti andibhadhare mombe nembudzi 3 noti kumukaradza ndichatofambi ndikunyara ndonzi amai hongu tatochinjwa senememurume zvino ndikanzi handina murume ndiri huri handingasvika pastage yekusunurwa hembe nehanzvadzi regai zvandinongoda kuti nhandidzamupiwe ndichangopiwa mombe cheitandirwa kuti muzopiwa mombe dzimweni dzenguva zvakaitika chitiko ichi kuti akasunura makaona hazvitenderwi kwatsika nemagariro echivanhu munofanira kuzopiwa mombe imwe chete mbudzi idzodzo dzaiwa asi mombe imwe chete muchapiwa then kwamambo ndozokoda makuna-kuna nezvamakaita izvozvo chinonzi chimina ndichangoda mombe imwe chete zvakare yamuchafanira kubhadhara kwamambo saka mombe imwe chete yamuchaisa kwanzodzi yenyu nemombe yemakuna-kuna munongounza kwamambo obva madzorera mari yedare yamuchadzorera kati mari yedare hamuchadzorera because makagara mabhadhara $100 kudhara makabhadhara zvinonzvino sandira mombe chete yamunopasi hanzadziyo zvadaro patsika nemagariro echivanhu nenge machenura ende nemamuchenura anobva akuregerera ine zvamakaita because kana vari kumaini vacho vakada kumira kuti mambo vakaitonga sei vakati kudii nemakuna-kuna makaita iwani saka mombe iyoyo inoyarima iripanzvadzeni apa totokumbira unopinda pamai vacho kushanda mvura yawanda anoda kutopisa kunokana chatoti nyaya dzauya kudai itoite sezvichibhadhara asi mimi makataura kuti nezvimambo ndakaomerwa handikuchadzira ukanopera svondo ukanopera masvondo mairi here kana unopera masvondo matatu tobva taona kuti zvinoisa pasi panokwira masvondo matatu maini ndikuno mombe mukadzi tinokumusha maini kunombe kumba regai paukama hwavo regai tingomupa mwaka nenguva 3 weeks anotsvaga da kuti utange wabhadhara usati wabhadhara kwamambo zvikunzwika ndatanga chenura kuti kwanzvadzi wapedza kwanzvadzi wozozvikumbira kwamambo kuti yenyu mambo ndikukumbira panopera mwedzi miiri here kana mwedzi mitatu here kana mwedzi mumwe chete zvikunzwika ndatange daita se tachenura kwanzvadzi yangu mune chimwe chekutaura mani panopera 3 weeks munoyamotiwana kana iri mari mudare muno i250 ani mwana mari dzangatichicha dzanchibhadhirwa dzedze kana usina mombe unotsvaga iri mari 250 oya naite bhadhara tapinda kana waiwana iri mombe hapana chakaita ngatitange tabhadhara uko takachenura uko uzizoya kuopedza zvekuno zvikunzwika tinochichemawo kumaini koko hanzvadzi yangu yakangonwaka zvinenge zvakaoma maini ndiye dzinza asi nzvangu yemunhu wani tinoshaurwa zvekuti yawo musanongura kuti mungovaudzawo kuti paukama tingoshanda tisingaitano chii singatukane singaite sei vakumbira andaisikumbira kutiwo kana tiri kubasa ndezvedzinza asi kana chinge mamwe hanzvadzi itaiwo unhu hwakanaka hunoita kutiwo kana manwa musatukirire vanhu kana kushaudha kana kuti vakumbira because ukama hwenyu zvinokumburisa dzinza racho noti onai vanhu havana kurongeka patinongonaa vakarongeka andi kana mamwa singoedzewo kutiwo muite unhu hwakanaka pamunenge muri pane vamwe hazvina kuipa zvavataura vakumbira kuti kana mana kutaurawo pamusoro maererano nemaini yavari kuteedzera asi kuziva kuti dzinza racho vari kutaura dzinza rese rokwahongwero pamusoro pomaini yavo nhungu vamwe chete nemubhatizomaini kana pakaita pamaini pangoakura chingotukirira tiri pamaini pangu azviite katingoita unhu hwakanaka maini ndeyako asi akangoitawo semuridzi wemaini ndofanikotoradza unhu pakutanga kutoita una vanoshandawo kutipa zvinotakatimuridzi wemaini ndikutukirira pazvoita asi pamwe zvawaita zvinhu zvokudzusa kuti mari ibude segere vana vakakudza roko pane zvamuda kubatsiridzawo komana ari kutaura zveshuwa maini iri kutaurwa iyi
maini mukoma vasiwo vakachera maini yakacherwa nababa vedu. Baba vachinge vazoshaika vakurwara vakasiyira mukoma nomukuru kura kwavari ndokuti ndiyavandura kumaini ndiyangati kurei ava vakazoita take over mushure muve mukoma yavashaika mukoma vashaika saka mukoma havachada kuti vamwe vese vashandeko vada kushanda ndivo vari vega ndikoko asi maini iyo hatisisi vana takachera yakacherwa nababa mukoma satinoti tiyananiso tikwanise kubhenefita tese hongu mukoma vakatungamira asi tese tikwanise kubhenefita pachinhu chikutungamirwa namukoma nechakasiwa nababa vedu. Regai iyoyo inenge yaimuka nokuda kuzobatsirwa but zvanhasi tiri kuenzanisa kana kugadzirisa kana kutonga nyaya yekutadzirana kwavakaita hanzvadzi nehanzvadzi. Asi kana zviri zvekutiwo zvemhuri zvedzinza munogara pasi vana baba ndosaka kuna nababa nasekuru vanoyananisa mogara pamwe chete ndosaka kuona kuti pamwe dzimwe nguva gomba racho chimboti pamwe rambofaya pamwe rambodzima inyaya kuti pane kurwisana kunenge kuchiita zvokuti kana vari varidzi vakaparara vacho vanogona kusa mhepo kana rimo kuti hapana chigona kubuda but makanzi mabatana mawirirana kudaiwo gomba iro raputika mati kudaiwo ane zvekuzuka here vamamusitaura mumashure mutsvaga nasekuru vana baba mogara pasi mokurukura nhau ipi iwoyo mubatsiri ifunga iri yapera handizi nyaya yapera nambovatara kuti nyaya yati ndemaini futi vanoda kutaura nyaya muri chiche papo ndazwisisa kutaura kwamaita zvanaida kutotaura zvinoenderana nezvamataura atezvara vangu inini vana vavakuru vanga vari kumba nezuro havana kuudzwa nyaya yedare iri. Nyaya yemaini ndio nyaya iri kutokonzeresa matambudziko. Ndofunga atezvara vangu inini vakati mukomana anonzi Dhei anopota achidinzvenga panyaya dzake. Nyaya yemaini iri kutorwa nezvayo iyi ini ndinotoiziva ndatezvara vangu vakuru vatori vakuru kuna nababa vavo vava vari kutaura ivavo. Ndobva vati ini nyaya yemaini iri kutorwa ini ndinoiziva. Maini yanga iri yahenuru ndiyanga ari muridzi wemaini mukoma weuyu akafa. Maini yakazotanga kucherwa nauyu mukoma wake afa akurwara ndopakatanga kucherwa maini. Atezvara vangu ndobva vati chiendai kumatare kwenyu kana madzoka nyaya yedu ndoda kutogara nemi pasi mese sedzinza toonesana tojekeserana. Saka ndatsigira kutaura kwamaita namambo manje iyi second step kana nyaya yemaini ichinetsa munosedzere vavo mochuya yechitaurwa iri yemaini yakazvimirira maini vanenge vatopedza bcause vati vanzi endai kumatare avo munopedza iyi kana mapedza seukama toungana manje tichitaura nawende nemaini ndonayo kuti yapamba zvakanaka yanga iri pakati panetsa ihombe narorenzi yapera sezvizvi rorenzanza abhadhare netsai mombe imwe chete yokukangasira kwakamuita uye rorenzanza abhadhare zvakare mombe imwe chete kuna mambo makuna kuna kunzi Chimina uripawo zvitarisirwa kuuya musi wa27 January 2026 masununguro enda munosaina paurini muzeka